Tibatsireiwo tine chichemo chekuti zvinhu zvedu hazvisi kusvikawo kumahofisi ehurumende achitambirwa zvakanaka. Tiri kuramba tichingombunyukidzwa NemaLand barons akanzi abve pano kudhara neuchena commission. Dai hurumende yatibatsirawo tabviswa mukanwa meMaland barons. Uchena commission yakaita basa ende tinotenda president wakaisa uchena commission ende uye yakagona basa, yakaita basa nemazvo, asi hazvisati zvapera. Maland baron naye adzoka futi. Saka zvinezvi patakazonya kuti rwadza mind pekuti pakanzi pakuitwa a new plan papa old plan ngeri meaning kuti including us as war veterans tichase tichatobviswa tongoisa kune NemaLand. Kana uchida news dziri up to date wangu Bahasha TV no the best entertainment reti kubva kumarutivi mana ese muZimbabwe. Bahasha TV, nyaya sezvadziri. Ndinoitwa Clifford Gashiri, the chairman weArise Peace Corps Residents Association. Tiriku Peace Corps lot 14. Now tichitanga takaona ma-advertisements kuti kuri kutengeswa ma-stands. Taona ma-advertisements takamhanya tikaenda kuma-offices tikano inquire tikagutsikanawo tikati ma-stands akanaka nekuti akanga ari affordable, akanga ari nani aitengeka ma-200 square meters about 5,000, 400 ini ndakatora 400 square meters it was 12,000. Now tadaro takawirirana ndobva tatanga kupuwa ma-terms of payments nemari dzakanga dzichidikanwa dzekubhadhara. Tikabhadhara mari idzodzo wakatipa ma-account numbers tikanoisa dzimwe mari kubank, asi wakazotiudza kuti musatange mawaka, chimbomirai paperwork yedu kuministry haisati yaitwa finalized, ichiri kugadzirwa. Ndo saka tairamba tichibhadhara ma-monthly installments pamwedzi. Now takachizomboitawo inquire kuMinistry of Local Government kuti ndinzwisise kuti project iyi yakanakawo here, iri approved here. So kuMinistry of Local Government takanonzwa kuti project yakanga iri authentic. Ndikatoona anonzi mai Mrs. Chikotori ku State Department, ku State Land Department kumukwati building. So takagutsikanawo. So takaramba tichibhadhara mari ma-installments edu kusvikira tazobhadhara allocation fee. Tabhadhara ma-allocation fee takazosaina bva tanouya koitwa allocate ma-stands edu palot 14. Tichisvika paground pasite takaona zvichokwadi paine billboard rakatonyorwa kunzi Ministry of Local Government. Zvakabva zvatotigutsawo kuti zvichokwadi project iri under the Ministry of Local Government. So tarakidzwa ma-stands edu, asi vakati chimbomirai kuwaka. Takaramba tichingobhadhara ma-installments kusvikira 2017 ndipo wakazoti tichiuye paground kunochitanga kuwaka. Tawaka kudaro takagara, vazhinji vese vakachitanga kuuya, ndobva tatanga kugara taakuassociatawo, taano ma-association edu. Ndobva vazouya ivo we-Wave Resources, ndobva vatiitira musangano, ndobva vatidaidzira musangano. Pamusangano iwoyo muna March 2018 ndobva vatiudza kuti project yedu yaaprovwa, you can now munokwanisa kuchitanga kuchibhadhara intrinsic fees. Ma-intrinsic payments edu akapegwa at 480 per month across the board, irregardless stand size. 200 square meters, 300 square meters, 400 square meters, it was $480, which was to be paid in 3 months. So takaita saizvozvo tagara kudaro. Then gore ra 2019 December ndo pakauya pakaappointwa Lands Commission inquiry into the sale of state land na president wedu waMnangagwa.
commission iyoyo yakauya ndobva yaita mainvestigation ayo pano palot 14 ndopatakazopepuka kuona kuti aizvi nangwisa takatengeserwa mastenza asati aprova wakatoapronounza kuti this is state land. So meaning kuti takatengeserwa mastenza aya ma-procedures ekuti waite change of use from agriculture to housing zvisati zvaitwa neministry. So wauchena commission muuchena commission imomo muma-investigations iwayo taienda isusu tichinorepresenta ma-residents. Inini as the chairman I was also kupanel. So ndopakazoudzwa the director Mainyachowa wachichiudzwa kuti mari yese yawakatora kubva 2008 pakatanga project mari yese yaibhadharwa ne1 which amounted to about 3.6 million zvakataurwa neuchena. Mari iyoyo Mainyachowa wakabvuma mudare kuti wakaishandisa for a private use. Wachizopedza wauchena mudare imomo wakazorekomenda kuti Ministry of Local Government ite repossess the land, itore land yoregularize iyo nokuti ava vatadza vakundikana maland baron havana chavainacho. Wakatoonekwa futi mudare imomo they were incapacitated, havana kana tractor chaiyo, vangorowa vanhu vaingokolekta mari. Then ndobva wainstructwa mudare imomo kuti wadzorere mari yese yawakatora from 2008 kuMinistry of Local Government. Now isusu ndobva tanzi navauchena chigarai pamastenzi enyu kusvikira hurumende ichizouya kuita regularization. So takagara kudaro from 2019 to 2020 tichimirira hurumende kuti iuye kuzoita regularization. Ndo patakazoona wave resources yakunyuka futi, wakunyuka wachiti taane mapepa ndisu tapuwa subdivision permit. Tikati zvabva kupi? Apa wakuya zve 2022 iyoyo ndobva wafaila application ye eviction kuti tibviswe pano. At the same time wari kuya waine new site plan iri kutibvisa pano site plan iyoyo because ine ma-stands 1700 as opposed to plan yatakagadzikwa nayo isusu ine more than 4000 people. Now takapokana nazvo, then sema-residents ndobva taunganidza kamari kedu ndobva taenda kucourt vatanosika high court intervention kuti wamiswe because wanga watouya kuda kutoita repeg our stands nekuti tiita evict. So takanomaneja tikapuwa interdict court order yekuti warambidzwa kuuya kuita repeg yehawo yawanga wada kuita. So takagara kudaro tapuwa protection order iyoyo, havana kumira varume ava, vakaramba vachiisa force on us. Wave resources iyoyi yauya zvakare vakuchinja zita vakunziti Prayer City, right? So tiri painterdict ipapo takashupana wachiuya wachida kufosa kuti waite repegging isusu tichiita release. Takazosvika pakuzosvikana kumatare takuchiwa mhangarira wakudare kuti vanhu ava vari kuramba vachiita contempt of court. Vakanga kuuya nemarori vachitanga kuda kugreda marodzi vachitanga kuda kuchizi pamagreda pauita marodzi vari kuita repegging. Dzimba dzedu dzakuafectwa, vamwe vane migodhi yakatopera kutoparadzwa, vane mapeg ese akupera kuchinjwa. So takanotora report vataendesa kuDZ kuti vanhu ava vari kufosa zvinhu pane interdict. So mapurisa akauya akainspectawo akaonawo zvechokwadi pane interdict, ndobva yatorwa case ndobva yaenda kumacourts. Kukoti ikoko tosvikazve totoona vakutoitwa futi acquitted kuti havana mhosva. Isu ndisi takutopuwa mhosva nokuti iye general manager iye akauya akanga achiita operations idzodzo on the ground. Paakasvika vachida kumonita basa progress yebasa raari kuita, isu sema residents
takamisa wemarori wakanga wachitora ivhu wachiisa mumarodzi ndobva tatora one of the drivers tambva tamurakidza interdict order yatiinayo kuti no shamwari pauri kushanda panapa hapabvumirwi pane interdict ndobva tamurakidza iye ndobva atoti ndandisingazvizivi takandohaiwa because marori aya ndi akanga aihaiwa newave resources iyoyo kuita basa. So iye Godiyo ndobva afonera general manager wake pafoni titoripo. General manager vamuudza kuti kune interdict tasingatozvizivi. General manager akatoshama akati ndasingazvizivi. Kana zvakadaro kana watoiona paper iyi stop. So general manager vastopa driver. Saka chitaurira wamwe wako wese wambvise marori because atidi kuti kuchikora mutemo kana paine interdict. Ndokumiswa kwakaitwa marori. But iye akumhangara. Akatiti mhangarira isusu kuti tanga tichimba nzvimbo dzechimurenga tichimisa marori ake. Ende nyaya iyoyi titori mudare izvozvi. Tine mhosva yekuti takamisa marori ake. Yet isusu tamumhangarira kuti akaita contempt of court abva aitwa discharged. Isusu ndisi tasara taane mhosva. So izvozvo zviri kutirwadza kuti madare hatisi ku. So takaisa complain yedu ku Ministry of kurotono hatisati tapindurwa zvedu yaane 3 weeks nyaya iyoyo taisa complain yekuti aiwa utongi hwakaitwa najaji akatonga nyaya iyo wakatonga nyaya iyoyi it was very unfair kwatiri. So takaita complain. Now tagara kudaro ndo patiri izvozvi wave resources iri kuramba ichingoforsa vanhu. Izvozvi vari kuisa mathreats wakamanager zvakare kubvisa interdict yedu tasara tapachena waisa application ye-eviction tatarisana nekubviswa pari zvino. Ndomamirira akaita nyaya idzo. Tine chichemo chekuti zvinhu zvedu hazvisi kusvikawo kumahofisi ehurumende achitambirwa zvakanaka. Tiri kuramba tichingombunyikidzwa NemaLand barons akanzi abve pano kudhara neuchena commission. Tatenda. Panga pane mashoko kana zvikumbiro mungavere mune chikumbiro chamune makanangana nacho kana kuri kuhurumende kana mutungamiri wenyika. Right, isu tine chichemo sachairman wemaresidents association. Chichemo chedu chikumbiro chedu ndechekuti dai hurumende yatibatsirawo tabviswa mukanwa meMaland barons. Uchena commission yakaita basa tindotenda president wakaisa uchena commission and uye yakagona basa yakaita basa nemazvo asi hazvisati zvapera. Maland baron naye adzoka futi. Saka tiri kukumbira hurumende kuti tiitirewo regularization yedu zvakatirerukira tichiitwa neruzvimba rural district council toendawo pasi pecouncil pane kuti tibhadhare mari dziri kutaurwa nevanhu 22,000 vanhu vedu hatizikuriri. Program yedu yepanapa kuya kwatakaita kutenga masenzi takatenga vazhinji vedu mavendors low income earners hatikwanisi 22,000 ari kutaurwa. Saka tiri kukumbira hurumende kuti dai yatinzwawo sekuinvestigate kwakaitwa nawo uchena chokwadi tiri low income earners and vazhinji vedu mavendors. Saka tiri kukumbira kuti hurumende dai yapindira yapedzisa basa rakaitwa nawo uchena kuti tipuwe regularization yedu zviri nyorewo zvatinokwanisa isusu pasina anobviswa pano nehurumende yedu. We bought pieces of land here thinking that these things were being done honestly and in good faith, but unfortunately tangoti fambe takazoona kuti pakuitwa double allocation tikati zvichangopumwa vatavazopuwa mamwe mastands tikafunga kuti zvichaguma ipapo, but patakazoona kuti inga zvinhu izvi zvakutenda kupi kuside tikati as war veterans we are supposed to be having 20% on every land inooffer, and wherever there is a dispute pakangoendawo more veteran things are supposed to be corrected is according to the president's statement. But unfortunately takambomira tichida kuona kuti vanhu ava they going to recognize us kuona kuti zvetiri pane mamawo veterans saka hatingoiti zvinhu zviri straight tofamba navo pamwe chete,
patakangona kuti wangoramba achingotenga land wachichinja matengesero akatengesa nike stand 1 inogona kutengeswa 1 3 kana 4 katemeza zvinopira but this time matauza kuti no as war veterans let's just stand as war veterans tochitanga kutakurana nevamwe kuti president watiteerere tichingo bear in mind kuti 1 we are supposed to have a 20% on every land offered, and since we had kuti land ine hawana kuiwana from buying but it was given an offer letter, saka panopiwa maoffer letter pepeta angoti zvaita change of use achangoti recognize zvisinei akaramba achingozotengesa achinikirika. Saka zvinezvi patakazonya kuti rwadza mind pekuti pakanzi pakuitwa a new plan papa old plan ngeri, meaning kuti including us as war veterans tichase tichatobviswa tongoisa kune imwe land. Saka takuto kuna president wakuru chitibatsireiwo pana ndekuti wakomana wachati recognize kuti sitirimo mukati waungoramba wachingo chinja magedzi awo kuti akamboti nhasi ndiri kutengesa zvakati mangwana kutitengesa zvakati like ipapo wakati site 200 square meters wozochinja wakuti toda kuti kuite maflats mona ndipo takazoti is war veterans can we live this like this regai tichisimukawo titaure na his excellence kuti hekondo takaenda and we are supposed to be working with others but this is too extreme. Wangadai wakangoitawo chinhu 1 hauti nhasi kugara yapo mangwana kuti aiwa chigara yapo wakuita kunge vana vadiki maona kuza wangamoti wamboti munhu gara yapo mangwana wakuti chibva chienda apo ndida kunzi zviri zvemahara taifunga kuti kungogariswa like iwe wakangopuwawo land mahara wakabvumidzwa kuti you can make change of use but bearing in mind kuti so wapuwa land ne-offer letter prices ako hafani kubva tisi anyanya kukwira afana kuenda pakati nepakati. Saka ivi ndo chichemo chedu chekuti 1 prices akanyanya kukwira, 2 havasi kumira pachinhu 1.